asiyokina bhaizani abakufanisana nemunhu wani warikuti uyu muomba mudenga aine kubayo gabaikonoyo warikuti uyu muomba mudenga warikuti uyu aine kubayo warikuti uyu muomba mudenga aine kubayo warikuti uyu muomba mudenga munabagona ndokuyofowa fana kanafaa kutoa mfano wapi ni moja please. Inaomba baada ya mambo chichi. Sawa fanya hapa. 1 2 3 kwa sababu